Vakomana naSimba Chikanza manje vakubuditsa mavidhios akudhara pamwe chete nedzimwe nhau dzavari kufambira panguva ino. Aiwa, patiri kuona kuti the leaked audio yemukomana Mutsvango panguva ino iri kuincluda ichinoteka mazita evanhu vari controversial munyika. Panapa tochiona kuti vakomana they are now being accused pamusoro penhema dzinotomba zitaurwa nana Mutsvango maaudios. Panapa zvakubuda zvichipuruvhwa nevakomana vanaSimba Chikanza. Sana pena mashoko budanjirwa panapa subscribe like button on the bell icon. Anoposta this video ramuri kuona Simba Chikanza ataura naMary Mubai wabudanjira chiti. Muzilia Mnangagwa refused to help me. Mary Chiwenga in an interview with Simba Chikanza of ZimEye. Ex-wife of VP Chiwenga said she's alive because of God. Not even one ZANU-PF member helped me with the medication. The first lady called me, then I asked her to help me. She refused and told me to seek for help elsewhere. Mubaiwa ndomashika mudanjiro panapa nokomana vana Simba Chikanza atirikuona ari kubudiswa nokomana BBC Zimbabwe achiti aiwa zvamuri kuona zviri kuitika izvi muchiona aiwa muaudio general vanoaccuse vachinzi aiwa ndivo vari kukonzeresa amputation yaMary Mubaiwa. Panapa Simba Chikanza achiprova wrong achiti aiwa mashoko awa ndeemanyepo just because everyone in the ruling party Mary Mubaiwa contacted them but they just neglected her, they abandoned her, they just rejected her. Find help elsewhere, not isusu, we cannot help you. Mashoko atiri kuona kuti aiwa the leaked audio yaChristopher Mutsvango iri kukonzeresa controversy just because some of the words aitaura ari kuona panapa achidhimwa kunzi aiwa these are just raw lies. Imbudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pena comment section mudze mafunguro enyu, subscribe or like, pamwe chete nokutonga bell icon.